Right, let's hear ya kilati latest. I'm that how. Mwana mnasiko makuta tuwani, you know, man. Yes? Ndinakira nebhiti zana tombodii ndikutonza kuti mahura pabhiti apa. Iwe tumadhanzi zakilati apa.
Okay. Here's what I think. Here is what I think about this song. Song in a beat bo zim danso. I don't know what yakaproduced nani, but yakarowa pachi zim danso kabit kedu kaka. Ini ndorwadziwa kuti it seems as if vamwacho like my legends yedu yezim danso. Andiri vakomana vakanyatsoputitsa zim danso madays aya. Vatosenga vachita move away from zim danso, and I don't really know and I don't really understand why they are doing that, because those root vanhu vazopedzisira kuti zim danso yapera. Why? Because vanhu vacho ainyatsokuimba vacho vakaita mbiri nayo vakuta senge varuta vachitaka kudrifta. So amena kuti music yavo kuimba inenge yakunzi chi, especially Killer T, music yaaimboimba yanga iri zim danso, but pane madays angakutanga kanainga kumove away from zim danso. But this song yaradza kuti he is still the king of zim danso. I know I will tickle some feathers, but yes, Killer T is doing good, and on this song akagona. Of course, I don't really, maybe ndikuona sezvo, but ndikuona sekuti this song is basically the copy paste, not copy paste pamaimbiro, but copy paste as in the video concept. It feels like muimbiro muitiro wakaitwa yajapreza inonzi zakanamba waiziya. It's like muitiro nongo wakaitwa song iyi. If the video muitiro yakaitwa it feels like ingori the same, because it's like vanenge vachidai. So ingori nyaya yekuti ava vakapfeka mauniform yekuti vanga vari kuchikoro, and then vamwe vacho vekwajapreza vanga vakapfekawo mauniform amene vanga vachita inge vanhu vejet, private jet kudidi handisi. Then ukarasa even this song painozopera kumberi kwayo uku vanenge vangorara futi handisi. Amene ingori network yangu, but I could have shown you kuti vanga vakatorara. So saka that's what I think when it comes to the video concept. But the song is nice, it's good. Chairidza kumafaro tichinakirwa, and we are going to enjoy this. And so I'd like to hear what you guys think about this.